Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kugwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmore Zimbabwe Yataura Garry Anga ya buditswa nemori ya Garry Mapanzure. Mabuda vachikomenta pa video rukusekuleta ma streets of social media. Garry Mapanzure achidira doro ilo video ramurukona rapa achidira doro pasi muri Zimbabwe. Vana vanakumira pa social media. Vachitaura vachiti Garry Mapanzure Anga Akadhakwa muswakaita accident. Family ya Garry Mapanzure yabuda yoshitaura ichiti this video rakashutwa rakashutwa muna 2020. Garry Mapanzure ari kumba kwavo kwamutare kudanga mvura. This was part of his tour, the sushi tour yaaita muna 2020 since Garry paakaita accident anga asingamwe aukawo. Vataura ivo zvakare vachiti nyaya iri kufambiswa is very disturbing to the Mapanzure family. Vachiri kuchema mwana wavo muri Zimbabwe. Vakaeja maZimbabweans kuti varespectewo kuchema kwavo muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatavigira muzuva ranhasi tingoti vasheda light on this video kune vese vari kufambisa marumors ekuti Garry Mapanzure Anga Akadhakwa muswe accident family yake yaramba zvinhu izvozvo. Vakapa explanation on the video ramuri kuona apa vakandira 2020 video iri muri Zimbabwe. Tivokurudzira kuti tirespectewo muri yayo kwaMapanzure munguva yaari yekuchema ino muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatavigira muzuva ranhasi. Tiudze zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Why am I seen in the eyes of an angry God? Here you made a watch over me for the time of my death is good night. Give me 5 minutes in heaven before the devil knows that I am dead. Amen. Amen.